Ava ndove vamwe vanhu vakashayika nezuro muaccident yakaitika yegonyeti raibva kuchitungwiza ndokubva rarova kapu iyi yaizvifambira richibva razondowira pamusoro pekombi. Pakashayikwa makreni ekusumudza kombi iya, vanhu vachibva vangotsakatikirapo. Saka tiri kungoti isusu kumhuri dzarasikirwa inguva yakaoma zvikuru, inguva inotsemura mwoyo, asi nyaradzwai nezita raJesu. Zvinorwadza kuti nyika inovakwa nevene vayo inoshayikwa makreni ekusumudza mota kusvika vanhu vatswanyiwa vakapera varipo. Munoziva kuti zvinorwadza kana dene wangu wakamira ipapo uchinzwa mavoices evanhu and you can't even help kuzoti ivo vakatsikirirwa vachikoniwa kubuda. Aiwa guys, zvinhu zvinorwadza zvikuru. Zvazotaurwa nana Royal Mint kuti kunenge kuchingonzi go and see Victor, go and see Victor. Isusu semacelebrity tichimanya tichindotora something kuna Victor. We have voices to sing, we have voices, or we are actually the voice of the voiceless. Instead of standing and saying aiwa bodo zvese zviri kubva kuna Victor izvi, yes, you might take the car, sell it and help the community, or to stand as all artists mobva mabvumirana kuti aiwa zvaVictor isu hatichaite. But anyway, what are we doing? Sevanhu vanotariswa nevanhu venyika yese, tinobva tamanya kwaVictor kuya tondotora tobva taita nemufaro. Hezvi tine vana vadiki vashayika umwe ari kuhigh school, we had university students in there, people that had a brighter future, but vangotsakatikirapo. Pane vari kutaura mucomment section yeprevious video rataita kuti komaida kuti driver vafe here. Aiwa guys, hazvisiri izvo zvatiri kutaura. Tiri kungoti isusu sometimes paitika accident, iwewe sadriver unorarama and you carry that conscience with you and it weighs heavy on you every single day, uchifunga kuti pane vanhu vakawanda zvakadai vakatsakatika. Remember guys, kana uchidriver gonyeti hausi kuchovha bhasikoro, mota iyi inotorema, haugone kuchaya ma-emergency brake because paita kaHonda Fit kamanya mberi kwako, ukangotsika ma-emergency brake zvakare unosundiwa netrailer uchidaro. Remember zvakare kuti driver vari kuti ivo vangu vachibva kuSouth Africa vakananga kuMalawi, meaning kuti vatori neload yavakasenga. So we are not saying kuti dei vashayika, chero navo vaexplaina kuti havasi kutoziva zvakaitika, vakatozongoona mota yaveer off the road yakuenda kuwrong direction. Accident. We actually appreciate the fact that he is still alive to tell the story, but tiri kungotaura kuti chero ivo mwoyo mavo guilty conscience yekuti ndakonzeresa inyaya inorwadza zvikuru. Totenda zvakare Ola nekuva panzvimbo on time. Dei asina kutaura kuti crane risvike, taigona kuzovata vane more casualties, chero ivavo tu vararama so far dei paitika ngozi. Guys, thank you so much Zimbabwe for standing together in times like this. Tirambe tichinyaradzana. My hate comments mumbomira inguva yakaoma